Chidzidzo 10. Kudzidza bhuku ramwari. Chemusoro. Shingaira kuti uzviratidze pamberi pamwari kuti uri munhu akatendeka, mubati asingafaniri kunyadziswa, anonatsa kururamisa shoko rakanaka. 2 Timotheo 2:15. Donzo. Kuratidza chido chedu chekuti tidzidze izvi ramwari nguva dzese nekuti tienzanise matsamba nematsamba. Zviri pachena kwazvo kuti mhinduro dzezvinonetsa mupasi rino dzinowanikwa muizvi ramwari rinova Bhaibheri. Mune zvimwe zvinhu zvizhinji zvakavanzika zvisingagoni kuonekwa neuyo anenge achiriverenga nekukasika. Bhaibheri rinofanira kudzidzwa munhu atanga anamata ane nguva naro. Ndiani anofanira kudzidza Bhaibheri? Pazvimiso zvipi pakavimbiswa kunzwisisa zvinoyera? Zvirevo 2:3-5. Kana ukachemera kunzwisisa, ukadanidzira nenzwi rako kuti uwane njere, zviro kwazvo kana ukavutsvaka sesirivheri, ukavutsvakisisa sepfuma yakavanzwa, ipapo uchanzwisisa kutya Jehovha nekuwana zivo yaMwari. Hona, kunzwisisa Bhaibheri hakuwanikwi nenjere dzekufunga, asi nokutsvakisiswa kwechokwadi kunounzwa nechinangwa chekutsvaka kururama. Great Controversy, page 599. Jesu akati kudini kuvaJudha nenyaya yekudzidza magwaro? Johani 5:39. Munonzvera magwaro nokuti munoti upenyu husingaperi munabvo maari, ndiwo anondipupurira ini. Hona, vaJudha vakatsvaka matsamba anotsigira upenyu hwavo nezvavaida, asi vakatadza kuwana maari Mesiya uyo akatsidzirwa. Saka havana kuzomuziva, kumugadzirira kana kumugamuchira. Nguva yekuuya kwake yasvika. MaKristu ekuBheria akarumbidzwa nemhaka yei? Mabasa 17:11. Ava vakanga vakanaka kukunda veTesaronika, vakagamuchira shoko nomwoyo wose, vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Job 23:12. Handina kudzoka pamurayiro wemirayiro yake. Ndakachengeta sefuma mashoko emuromo wake, kupfuura mugove wezvekudya zvangu. Matsamba ese anogona kunzwisiswa pakarepo here? Tinofanira kushandisa nzira ipi kuti tinzwisise shoko ramwari? Isaiah 28:9-10. Ndianiko waachadzidzisa zivo? Ndianiko waachadzidzisa kunzwisisa shoko? Ivo vakarumurwa pamukaka vakabviswa pazamu here? Nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma napapa zvishoma. Bhaibheri rose rinogona kunzwisisika zvakafanana here? Vahebheru 5:12-14. Nokuti kunyange maifanira kuva vadzidzisi zvino, kana tichitarira nguva, mofanirazve kuti muve nomumwe unokudzidzisai dzidzo dzokutanga dzekuvamba kwezvirevo zvaMwari. Mava vanhu vanofanira kupiwazve mukaka vasingapiwizve kudya zvikukutu. Nokuti mumwe nomumwe unodya mukaka haanzwisisi shoko rokururama nokuti mucheche hake. Asi zvokudya zvikukutu ndezvevakuru vanokuziva kwakadzidziswa nenzira yekurovedzwa, kuzivisisa zvakanaka nezvakaipa. Hona, inzwi raMwari sezvakaita chimiro chemupi waro rizere zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki nevanhu. Kupinda kwechitema mupasi rino, kuberekwa kwaKristu semunhu, kubarwa patsva, rumuko nezvimwe zvinorehwa muBhaibheri, zvese izvi zvakadzamisisa kuti tizvitsanangure kana kuzvizivisisa. Asi hazvirevi kuti tinofanira kupokana neBhaibheri pamusana pekushaya ruzivo rokunzwisisa zvarinoreva. Munyika muno matigere mune zvinhu zvizhinji kwazvo zvinoshamisa zvatisingazivi. Tumwe turo tupenyu twatinoona tunoshamisa kwazvo zvokuti kana vachenjeri havakwanisi kutiudza zvese nezvatwo.
takatenderedzwa nezvinoshamisa. Zvingatishamisa here kuona kuti mukati meupenyu hwemweya mune zvinhu zvizhinji zvinoshamisa. Zvinonetsa zviripo nekuda kwekupfupika kwakaita pfungwa dzemunhu. Mwari akatiudza nekuyera kwezvinhu izvi mubhaibheri rake. Saka hatifaniri kushaya rudairo muizu rake nekuti hatigoni kunzwisisa zvakavanzika zvamwari. Steps to Christ, page 106. Ndiani mubatsiri wedu pakudzidza nekunzwisisa izwi ramwari? John 14, verse 26. Asi munyaradzi, mweya mutsvene, uchatumwa naBaba muzita rangu. Iye uchakudzidzisai zvose nekukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Ona, kune zvimwe zvinhu zvakawandika mwari zvaanoisa pachena kune vanenge vachinyatsokutsvaka kunzwisisa. Asi kana tisingatungamirwi nemweya mutsvene, tinorasika nyore nyore kana tichidzidza matsamba anoyera. Kune kumwe kuverenga Bhaibheri kazhinji kusingambobatsiri chinhu nekuti kunotungamirira mukurasiswa. Kana Bhaibheri richizarurwa pasina munamato kana kuremekedza pfungwa nezvidiso zvisina kutaridzwa kuna Mwari uye zvisingamboirirani nerudo rwake, zvinokonzera kuti pfungwa dzipokane, dzive nekusatenda nekuti dzinenge dzakwidibirwa nedima rekusatenda. Kana vanhu vasingadi kwirirana naMwari, kunyange vadzidze zvavo zvakadii, vanongorasika chete pakududzira kwavo zvinorehwa nematsamba. Saka zvine ngozi kuti isu tidaire kutsanangura kunoita vanhu ava. Vanhu vanoda kudzidza matsamba kuti vaone kusawirirana kwaanoita ndivo vasina kunzwisisa kwemweya. Nekusaona kwakanaka, vanoona zvinhu zvizhinji zvinovaita kuti vasabvume kunyangwe chokwadi chiri pachena sei. Steps to Christ, page 110. Chii chinowanikwa kubva mukudzidza Bhaibheri? Kudzidza kwematsamba kunotibatsira nenzira ipi? 2 Timotheo 3, verse 15. Kuti kubvira pauchecheche bwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nekutenda kuri muna Kristu Jesu. Ona, zvinhu zvizhinji zvinoshamisa zvakamirira vose vanotenda vakabatisisa pakudzidza zvidzidzo zviri muizu ramwari. Rega mudzidzi atore Bhaibheri semutungamiri wake, amire akasimba sedombo pamutemo. Ndizvo zvingamuite kuti agone kukwira pamatanho ari mberi. Kuti kunaka kwake, netsitsi dzake, nerudo rwake zvichinge zvichichengetwa, rujeko rweidi runoramba ruchikura kusvikira munhu anzwisisa izu ramwari nemwoyo wakachena. Munhu anogara achifambidzana natenzi anogashira pfungwa dzinoyera kuburikidza nekudzidza Bhaibheri. Testimonies, volume 8, page 322. Chii chimiro chinofanira kuvepo kuti munhu anzwisise inzwi ramwari? Johani 7, verse 17. Kana munhu achida kuita kuda kwake, uchaziva kana kudzidzisa uku kuchibva kuna Mwari kana ndichizvitaurira ndimene. Ona, kuti munhu asvike pakuziva idi, anofanira kuti ave nepfungwa dzekuda kuziva idi uyezve ave nekubvuma kwemwoyo kuti ateerere zvinorehwamo. Jesu akati kuti munhu achida kuita rudo rwake achaziva rudzidziso, Johani 7, verse 17. Munzvimbo yekubvunza nekuitirana naro nezvamunenge musingazivi, munofanira kuti mugashire rujeko, naizvozvo kuziva kwenyu kuchawedzerwa. Netsitsi dzaKristu, ita basa rese raiswa pachena kwauri, uchabatsirwa kunzwisisa nekugona kuitawo mabasa usina chokwadi kuti unoagona. Steps to Christ, page 111. Munhu wese anofanira kunyengeterera rujeko rupi pamweya wake? Mapisarema 119, verse 18. Ndisvinudzei meso angu kuti ndivone zvinhu zvinoshamisa zviri pamurayo wenyu. Chii chimwe chinodikanwa kunze kwekudzidza izwi ramwari? Jacobo 1, verse 22 na 25. Asi ivai vaiti veshoko, musava vanzwi voga muchizvinyengera. Verse 25. Asi munhu unocherekedza murayiro wakakwana, iwo murayiro wokusunungurwa, akaramba achidaro asati ari munzwi,
unokanganwa asi muitwe basa iye ucharopafadzwa pane zvaanoita. Rinanyi vose Simbane munama.
Mweze mukunda mwasa Amani Jesu okununura Azokura sidiwe Simbale muna mato Jete mukunda mwasa Amani Jesu okununura Azokura sidiwe